Muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kuita nemi iko zvino pane tsaona kana kuti accident yaitika paSt Mary's Police pa 10 of kunopinda muchitungwiza kudai so panapo parovana kamota kadiki ka Toyota Starlet ako karovana neNoah yanga ichibva kutown. So panapa zviri kuitika ndezvekuti eyewitness kana kuti vanhu vaona tsaona iyi ichiitika kubva pazvatangira vari kutaurawo vari kuti zvoni vari kupomedzera Noah kana kuti driver weNoah uyo anga achibva kutown ari kunzi ndiye akonzeresa accident iyoyi, kureva kuti ndiye ari wrong paaccident iyoyi yaitika paSt Mary's Police ipapo. Asi chazvakanakirawo zvazvo ndechekutiwo kune rimwe divi renyaya iyi ndechekuti paaccident kana kuti tsaona yaitika iyi hapana munhu akuvara zvake ende hapana kana munhu afa. Mota chete ndiyo yangofonyoka, mota chete ndiyo yarwadziwa ikafonyoka side. Zvinova izvozvo zvinhu zvinorwadzawo kumuridzi wemotikari pakuti unoziva huku yemurombo kana yakuda kubereka inokwira muti yokandira zai irimomo, zvinhu zvese zvobva zvaita scattered zvoparara. Ndo situation iri kuitika, zvinhu zvinongorwadza kuti kamota wakadiki kuti unongosheedza kutraya life kubva kwangouya mamwe madriver ari reckless vongokukanganisirawo gudhu yako kana kuti bhowo yako inenge yakanganiswa nekuda kwevanhu vari reckless. Muri yeZimbabwe ndo nyaya nhasi ndakakubatirai pachannel yenyu yeCoolen TV. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako ndanga ndichikukumbirisa kuti ugare wasubscribe wolike woshare kuitira kuti usajambwe ndoramba ndichikuigirai maupdates ese ezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. As long as iri Zimbabwe chete, aiwa takachimaster chigame takapikira kuuya kunokuudzai maupdates ezvinhu zvese zvinenge zvichiitika munyika yenyu yeZimbabwe.